Baba, muzita raIshe Jesu, nokutendai nokuda kwenyasha dzenyu, tsitsi dzenyu neunyoro hwenyu, nokutendai nekuti muri pano nesu, nokutendai nokuda kwaMweya Mutsvene vanogara matiri, tinokutendai neshoko renyu rakanyorwa, magwaro matsvene amakatipa kuti atitungamirire, atidzidzise, atirayire, atipe ruzivo nokutisimbisa nokutipa tsika dzevaMwari. Tinokutendai. Tinokutendai nokuda kwegore dzva ramatipa iri. Tinokutendai nokuda kwezvose zvamakatirongera mugore rino, zvose zvatichaita tichibatsirwa nesimba raMweya waMwari. Tinokutendai kuti tinogona kufambirana nezvamakaronga imi zvamunoda. Nokutendai kuti tinogona kutungamirirwa kuti tiite zvamunoda chaizvo, nokuti ushendo hwenyu simba nderenyu, uye ndimi Mwari, muzita raIshe Jesu. Amen. Mwari ngavarumbidzwe. Makorokoto egore dzva saka tava mugore rino rakanaka chose, gore ra2026. Tichaita zvinhu zvikuru gore irori, zvinhu zvinoshamisa, zvichavhundusa nyika. Muna gore dzva rimwe nerimwe, vanhu kazhinji vanotanga gore vachitarisira zvinhu zvakawanda wanda. Vachitarisira kuita zvinhu zvakawanda, asi pavanozobata pakati pegore, zvinhu zvinenge pane pasina kana chashanduka. Vanowana kuti dzimwe nguva zvinhu zvacho zvatonyanya kutoshata, asi vanenge vangori pakati pegore iroro. Izvo zvinotanga kuvaodza mwoyo. Vozongopedza gore iroro vasina zvikuru zvavanenge vaita, zvishuwo zvavo zvese pasina chaitika. Vongoona kuti gore ravo iri rangofanira rakapfuura kana kutoshata kudarika izvozvo, saka vanenge vasisina mufaro. Rimwe zvero gore rouya zvekare, zvongoramba zvichingodaro gore negore pasina chiri kushanduka. Wotarira wongoona sokuti makore 5 atongopfuura, 6, 10 atongopfuura pasina kana chashanduka. Vazhinji upenyu hwavo hunenge huchakangonyangara, woshamisika kuti sei zviri kudaro. Zvikonzero zvakawanda. Zvingasawandisa chaizvo, asi kune zvishoma shoma zvinhu zvinogona kunge zvisiri kuzikanwa nevanhu ivavo. Kuda hapana munhu akambokuudza kuti iwewe ndiwe unofanira kuronga wega upenyu hwako, kuda usati wakambozviziva izvozvo. Zvinoitika muupenyu hwako ndiwe unozvironga. ndiwo unoronga wega
mashoko aunotaura, pfungwa dzako, mafungiro ako, mafungiro aunoita, mashandiro anoita pfungwa dzako ndo anoronga zvinoitika mukati muupenyu hwako. Zvizhinji zvinoitika muupenyu hwako zvinongobva mupfungwa dzako. Pfungwa dzako ndo dzinogadzira upenyu hwako hwaunorarama. Mubvunzo wakabvunzwa vaJudha naJesu, wakavabvunza zvikanzi, sei muchifunga nenzira yakadai? Nemhakei muchifunga nenzira yakadai? Mafungiro avo ivo ndivo vaironga vega mafungiro avo. Vanhu vakawanda ndo pane nyaya ipapo, mafungiro avo ndo anovakanganisa. Nemhakei uchifunga nenzira yaunofunga nayo iwe? Asi haugoni kungodavira uchingoti ini ndinofunga nenzira yakadai nemhaka yekuti zvakati zvakati. Kazhinji handizvo zvazvinoita. Zvingasavanyoresa izvozvo, nokuti unofunga nenzira yaunofunga iyoyo nokuda kwokuti ndo zvakazara mumusoro mako izvozvo, ndo zvaunazvo mupfungwa dzako izvozvo. Ndo zvaunoverenga, nokuti pfungwa dzako dzinobva muzvinhu zvaunoverenga. Nofunga mafungiro ako iwayo imhaka yekuti ndo zvawakasinzwa, zvawakasiverenga, zvawakasiona. Ndo zvinhu zvaunoteerera, zvaunoverenga, zvaunofarira kuona, ndo zvinhu zvinokupa mafungiro ako iwayo. Ndo zvinoita kuti upenyu hwako hunge huri zvahuri. Upenyu hwako hunobva muzvinhu zvaunoona, zvaunonzwa nezvaunoona. Haugoni kusiyana nezvinhu zvaunga uchiteerera uchifunga pamusoro pazvo. Vamwe vanoti kwadzi ini ndinogara chiteererawo neshoko raMwari. Ichokwadi here kuti unonyatsoteerera shoko raMwari? Kuda unoti wapedza kuteerera shoko raMwari wonoteerera zvimwe zvinhu zvisina basa zvobvisa shoko raMwari riya rawanga wateerera. Hauna kuverenga here zvakataurwa naJesu zvikanzi munofurusa shoko raMwari netsika dzenyu, muchiita zvinhu zvamakapiwa nevanhu, mazano enyika yamunogara, mazano wakakura uchiwana, ndo auri kunyanya kushandisa, ndo nyanya kukoshesa. Iwayo mazano iwayo, kana uri kuakoshesa kudaro, anofurusa shoko raMwari. Ndo zvataurwa naJesu izvozvo. Saka kunyangwe hazvo uchiuya kumunamato uchiteerera shoko raMwari, uchiverenga shoko raMwari, asi kana ukaramba uchingonya kukoshesa mazano anobva muvanhu, uchiteerera zvinotaurwa navamwe vanhu zvisingabvi mushoko raMwari, Jesu anoda kuti unzwisise kuti izvozvo zvaunonyanya kukoshesa izvozvo ndo zvinozofurusa shoko raMwari mukati muupenyu hwako, zvichiita kuti shoko raMwari risagona kunyatsoshanda muupenyu hwako izvozvo. Saka ndosaka gore negore chingoita sokuti zvinhu hazvisi kushanduka kana kuti zviri kutonyanya kutoshata muupenyu hwako, asi unogona kunyatsoshandura upenyu hwako zvachose. Zviri nyore chose izvozvo, zviri nyore chose kugadzirisa upenyu hwako nokuhushandura. Unofanira kusarudza wokuteerera. Isarudzo yaunoita iyoyo.
upenyu hwako hunozofamba negwara revanhu vaunoteerera. Kuda unogona kunge uri kuverenga mabhuku avo kana kuti uchiona mafirimu avo nezvese zvauchinzwa mashoko avo, uchitora mashoko iwayo anozobata upenyu hwako nokukufambisa negwara iroro. Gore rino Ishe vakatitaurira vakati igore rine zvinhu zvatichaona. Ndakakuudzai zvinhu zvitatu zvatakati tichaona. Ndokukurudzirai kuti mudzokere munoteerera dzidziso iyoyo, muiteerere kakawanda, muinzwisise. Urege Mwari vashumire kwauri, vachishumira kwauri kuupenyu hwako iwe pachako. Chirega Mweya Mutsvene vakutungamirire. Muna dzimwe nguva vanhu vanoteerera kushoko raMwari vobva vaita zvimwe zvinhu neshungu dzisidzo, zvichibva zvazokanganisa upenyu hwavo nokuti vanenge vasina kunyatsonzwisisa shoko raMwari iroro. Ndorangarira vamwe pavakanga vachifunga kuti nzira yoga yokutadza kuti munofarirana, vakati kuda vanofanira kutora zvakaitwa muna mabasa echipiri neechina. Imomo tinoona vadzidzi vachitengesa pfuma yavo yose, ndobva vouya nemari yose ndokugovana nehama dzavo. Vakafunga kuti kana tichida kutaridza kuti tinonamata Mwari pachokwadi, tinofanira kutengesa pfuma yedu tose tosara tisina kana chimwe chinhu sezvakaita muna mabasa. Chavasina kunge vafunga nezvacho ndechokuti vatsvene vatinoona muna mabasa echipiri kusvikira mabasa egumi-neshanu, vese vanga vachiri kukura, vanga vasati vayaruka. Saka vanga vachitarisira, ndopavakanga vachitotarisira kuti vasinganzwisisi kuti tenzi vaifanira kudzoka rini. Ukatotarira kusvikira pana mabasa egumi-neshanu, vanga vasati vatombobvuma kuti vanhu vasiri vaJudha vaifanira kuponeswa. Vaifunga kuti vaJudha vega ndo vakanga vakafirwa naJesu, vachitarisira zvekare kuti Jesu vanga vari kuzodzoka panguva yavo iyoyo. Chikonzero vaifunga izvozvo inyaya yekuti vane zvimwe zvinhu zvavakanga vakaudzwa, vakasanzwisisa zvachose dzidziso yaJesu. Ndo zvakanga zvichiona vadzidzi venguva iyoyo. Usakanganwa kuti vanga vachangobvawo kugamuchira Mweya Mutsvene muna mabasa echipiri. Jesu vakanga vavati, ndine zvinhu zvakawanda zvandinoda kukuudzai, asi hamugoni kuzvinzwisisa iko zvino. Asi kana Mweya Mutsvene vachinge vauya, vachakutungamirirai muzvokwadi zvose, vachakudzidzisai zvinhu zvose nokukurangaridzai zvose zvandakakutaurirai. Vaifanira kuti vagamuchire Mweya Mutsvene, vatange vanzwisisa kushanda kwaMweya Mutsvene. Asi panguva iyoyo vanga vasati vava kunyatsonzwisisa basa raMweya Mutsvene chairo, kuti vanoshanda sei. Iwe unoziva kuti hongu wakagamuchira kwaMweya Mutsvene hazvirevi kuti wakutonzwisisa kushanda kwaMweya Mutsvene. Kunzwisisa kwavakanga vachiita Mweya Mutsvene panguva iyoyo nemagwaro panguva iyoyo ndo kunzwisisa kwaingoitawo vaJudha vese. Asi zvino vanga vagamuchira Mweya Mutsvene, ndo saka vanga vava kuchitanga zvino kuchidzidza nokunzwisisa magwaro
nenzira itsva, vachitsvaka vachitanga zvekunzwisisa kuti vanhu vasiri vaJudha vanga vari kuzofanira kuti vaponeswe. Asi panguva iyo vanga vasingatonzwisisi, ndosaka vasina kutonzwisisa zvakanga zvaitwa naPeter paakanoparadzira Cornelius. Vakatonetsana naPeter kuti Peter waenderei kumuRoma kunomuparidzira. Pauro ndiye wakatozotanga kuvabatsira kuti vanzwisise kuti shoko reruponeso raifanira kusvika pasi rose. Jesu akanga vatovaudza zvese izvi, asi ivo vaingofunga kuti zvaitaurwa naJesu kwaiva kuenda pasi rose vachinotsvaka vaJudha vanga vakarasikira kwese ikoko vachivaunza kuruponeso. Ndozvavaitongofunga, vaisatofunga kuti vanhu vasiri vaJudha vaifanira kuponeswa. Asi hazvishamisi here kuti vadzidzi vaJesu 12 vaya havasivo vakatozopiwa kunzwisisa ikoko. Ishe havana kupa vadzidzi vese vavava 12 vavava kunzwisisa ruponeso kuvanhu vasiri vaJudha. Pauro ndiye wakatozopiwa ruzivo irworwo. Peter mutsamba yake yechipiri ndiye akatozotaura achiti mashoko tsamba dzaPauro anga atoriwo magwaro pachawo, kureva kuti tsamba dzaPauro dzanga dzisingori pfungwa dzaPauro, asi kuti wanga ari kufemerwa naMwari kunyora mashoko iwayo. Saka anga ari kutoudza vatsvene kuti verengai zvinonyorwa naPauro, mutozvidzidza muzvinzwisise. Saka izvo zvakakosha sevana vaMwari, zvakatikosha kwatiri sevana vaMwari, ngachigara zvenyu. Saka Ishe vakatotiudza shoko regore rino, vakati mugore rino pane zvinhu zvatichaona. Takakutaurira zvinhu izvozvo, uye zvakakosha kuti unzwisise chekutanga chatakati chichaonekwa. Takati shoko raMwari richaonekwa richishanda muupenyu hwako. Chimwe chinhu chatoda kuti muite chokuti muinde munodzidza zvandakakuudzai pandakatsanangura kuti shoko raMwari chii. Chikutsanangurira kuti shoko raMwari chii, zvokuti munhu ari kuverenga zviri mubhaibheri hazvirevi kuti ari kutotaura shoko raMwari. Rangarirai, kunotori nevanhu vane nzira dzechisatani dzokunamata asi vachishandisa bhaibheri, vachishonyorora zviri mubhaibheri vachizvishandisa pakunamata kwavo kusina kunaka. Gore rino ndoda kukurudzirai kuti munyatso tsvaka kunzwisisa shoko raMwari rechokwadi uye muzvokwadi, nokuti kuna vakawanda vasinganzwisisi magwaro. Vazhinji vanoparidza bhaibheri asi havarinzwisisi, saka vanorivhiringa. Nokusanzwisisa kwavo kwose ikoko vanenge vachitukazve vamwe nokumhura vamwe. Saka yavo mharidzo ndeyongotuka vamwe nokushoropodza vamwe, ivo vachifunga kuti ndivo vari kunyanya kushumira Mwari chaizvo chaizvo. Asi rega ndikuverengere magwaro mashoma kuti unyatsonzwisisa zvatiri kutaura.
uye ndinoti kwauri zvakakosha kuti waunoteerera ndiani, nokuti unhu hwako nemafungiro ako anogona kukanganiswa nemunhu waunga uchiteerera, nokuti unopedzisira wao kungoti wateerera kuno uyu wakuda kuita zvaanoita, wateerera uyu wakuda kuita zvaanoita, saka upenyu hwako hunenge husisina kunyatsomira zvakanaka, ungoshanduka nhasi wamhanya nechocho, mangwana wamhanya nechocho. Saka zvokuteerera vanhu vakawandisa zvinokukanganisa. Ngativerenge vaRoma yepfumbamwe ndima 30. Izvi zvinoreveiko? Kuti vanhu vaya vasiri vaJudha vakanga vasingatsvaki kururama ndivo vakawana kururama kuya here, kuya kunopiwa ane ruvimbo, uye kuti vaIsraeri ivavo vaitevera murayiro wekururama ndivo vakashayiwa kururama uku here? Nemhaka yei? Nokuti vakatsvaka havo asi vaisashandisa ruvimbo, vaingoziva zvekuita mabasa emurayiro vachishandisa simba ravo, saka vakazogumburwa nechigumbuso chiya icho chinotaura chichinzi, tarirai ndinoisa chigumbuso paZioni. Kwanzi kwaiva vanhu vakanga vasiri vaJudha pavakaponeswa vanga vasina murayiro wakapiwa, saka vaingovimba naMwari chete. Havana kunge vaziva kuti kururama kunogona kuuya nokuteerera murayiro, nokuti murayiro wacho vanga vasitorina, havasiwo vanga vakapiwa murayiro. Asi Israeri nokuti yanga yakapiwa murayiro, vaifunga kuti murayiro, kutevera murayiro ndokwaizovaruramisa. Vaitsvaka kuti varurame nomurayiro, asi Bhaibheri rinoti kwanzi izvozvo hazvina kuita kuti varurame. Ngativerenge chitsauko 10 ndibva pandima yekutanga. Pandima kwahama dzangu chiwo chemwoyo wangu nemunyengetero wangu kuna Mwari ndokuti Israeri iponeswe, nokuti ndinovapupurira kuti vane shungu dzekunamata Mwari asi vane zvavasingazivi. Mbomira ipapo. Pasi rose kuna vaparidzi. Ndosaka ndichikurayirai kuti munyengeterere vashumiri veshoko raMwari, nokuti vazhinji vavo vane shungu dzokushumira Mwari asi vane zvakawanda zvavasinganzwisisi. Vatsvene vakawanda vane shungu dzokushumira Mwari asi vane zvinhu zvavasinganzwisisi. Tarira ndima inotevera. Kwanzi havana kunzwisisa kururama kwaMwari, saka vanovimba nekururama kwavo pachavo vachirega kugamuchira kururama kwaMwari. Havana kunzwisisa kururama kwaMwari, nokudaro vakatsvaka kururama kwavo pachavo. Ndo dambudziko rine vanhu iro, rine vamwe vanhu. Ndo chikonzero vakawanda vasina kunyatsogadzikana, nokuti vazhinji havanyatsinzwisisa kuti Bhaibheri rinoti chii. Vanongofungira kuti Bhaibheri rinotaura richiti zvakati, nokuti vanenge vachingofunga kuti zvavari kufunga kuti Bhaibheri rinotaura zvinoita sokuti ndizvo zvingangotaurwa naMwari, zvinoita sezvinowirirana nokunamata kwavo. Vachingofunga kuti ndofunga Mwari ndo maonero avangaita, saka vanotora izvozvo ungoti ndo zvataurwa naMwari. Ndizvo here zvanga zviri muBhaibheri, zvakanyorwa muBhaibheri? Wane handizvo. Asi kana uchida kuraramira Jesu pachokwadi, unofanira kunzwisisa shoko ravo.
ndosaka tichitaura pamusoro pekushanda kweshoko raMwari muupenyu hwako. Shoko raMwari ringashanda sei muupenyu hwako iwe usingarinzwisisi? Unofanira kutanga wariziva, unofanira kutanga warigamuchira. John sokutaura kwandi anoti fambai muchokwadi mushoko raMwari. Rishandisei pakurarama kwenyu. Ndai kuna Matiyo yechinomwe kubva pandima yeshanu kuda regai nditangire nechekumusoro kuti kanditangire pandima yekutanga toda kuti tiverenge ndima nomwe ipapapo naMatiyo kubva pachisako chinomwe. Musatsvaka mhosvo dzevamwe, mhosvo dzenyu dzingazobudiswawo pachena. Vazhinji ndo ndima avanoda kugumira ipapo kuti musatsvaka mhosvo dzevamwe, asi handizvo zvega zvakataurwa naIshe. Kwai musatsvaka mhosvo dzevamwe, mhosvo dzenyu dzingazobudiswawo pachena. Kufumura kwamungaita vamwe ndiko kufumurwa kwamungaitwawo imi. Chirango chamungapa vamwe ndicho chirango chamungapiwawo. Sei uchitarisa chimedu chedanda chiri muziso remumwe munhu hauoni danda riri muziso rako here? Iwe ndiwe unogona kunge uine danda muziso, saka usataura kuhama yako uchiti rega ndibvise chimedu chedanda chiri muziso rako. Iwe munyengeri, tanga kubvisa danda muziso rako ndiko kuti ugoona kwazvo kubvisa chimedu chedanda chiri muziso rehama yako. Chii chiri kutaurwa naJesu apa? Ngoramba uchiverenga. Kwai musapa imbwa zvinhu zvinoera kana kupa nguruve zvinhu zvinodhura. Kwai chii chinozoitika? Kwai dzingazvitsikira, dzikatsika netsoka dzadzo, dzikatendeuka dzikakubvamburai. Kwai usapa mbwa zvinhu zvinoera kana kupa nguruve zvinhu zvinodhura. Vanhu vapi vari kutaura? Regai kutaridze. Endai kuna Mariko yechinomwe tione vanhu vari kutaura nezvavo. Totanga pandima yekutanga. Vamwe vaFarisei vakauya kuna Jesu, vakanga vaine vanyori, vakanga vabva kuJerusarema. Vane vamwe vadzidzi vaJesu vavakanga vaona. Vadzidzi ava vaidya nemaoko akang'ora, kureva kuti vanga vachidya vasina kugeza maoko. Vakanga vasingatangi vanyika mumvura. Saka vaFarisi vanga vabva kuJerusarema vauya votarira Jesu ndokuona vadzidzi vaJesu vachidya chingwa vaine maoko avaiti akang'ora. Maoko akang'ora aya nyaya yekuti anga asati anyikwa mvura, saka kwanzi maoko avo akang'ora. Saka vaFarisi vaya vakabva vatogumbuka. Kwazvino vaFarisi vaisangodya, vaitanga vanyika maoko avo mumvura. Ndizvo zvaiitwawo vaJudha. Iyi ndiyo yaiva tsika yavo. Vakanga vaidzidza kuvakuru vavo. Vainotevera. Tarirai zvaitwa naJesu. Jesu nevadzidzi vavo vanga vasingateveri zvitsika zvaikosheswa navamwe vaJudha izvi. Asi Jesu vakanga vari muJudha, vadzidzi vavo vanga vari vaJudha. Tatodzwa vaFarisi navaJudha vose havaidya chinhu vasati vanyika maoko avo mvura. Jesu wanouya toona vadzidzi vaJesu havasi kutanga vageza. Unofunga kuti vadzidzi ava vanga vazvidzidza kupi? Inyaya yekuti vakanga vaona Jesu vachidya vasina kugeza maoko avo. Nokuti vanga vari vaJudha, vangadei vari kuita zvinoitwa navaJudha,
asi chavashandura chii? Inyaya yekuti vangaona mudzidzisi wavo Jesu vaingodya vasina kugeza. Saka ivo vakanga vakugona kudya vasina. VaFarisi vakavatarira zvikazi zvizvo moita. Kwazvino vaFarisi vaisangodya, vaitanga vanyika maoko avo mvura. Ndizvo zvavaita vaJudha. Iyi yaiva tsika yavo. Vakanga vadzidza kuvakuru vavo. Vangaswera kuvanhu vaisangouya vodya, vaifanira kutanga vambonyika maoko avo mvura. Vanenge vachiti vabata zvakang'ora. Vaivazve nedzimwe tsika idzi dzakanga dzakawanda. Vakanga vachidzipiwazve nevakuru vavo. Vaisangoshandisa mukombe, vaitanga vanyika mvura. Kunyangwe hari vaitanga vanyika mvura. Ndizvo zvaiitwazve kumudziyo yendarira. Saka vaFarisi ava vakabva vabvunza Jesu, vakanga vari pamwe navanyori, vakati, sei vadzidzi venyu vasingachengeti tsika dzevakuru vedu? Vanodya nemaoko akang'ora, vatangi vanyika mvura. Saka vakaenda kuna Jesu, havana kuenda kuvadzidzi. Vakaenda kuna Jesu kunovabvunza, vakanzi vadzidzi venyu sei vachidaro? Jesu, saka munofunga kuti Jesu vakabva vademba here vachiti mundiregererewo, handizivi kuti vadzidzi vangu vaita sei. Handizvo zvakaitwa naJesu. Jesu vakadayira vakati, inga muri vanyengeri. Isaya akanga akuonai mumweya paakataura pamusoro penyu. Mashoko ake akanga ari echokwadi, akati, vanhu ava vanondikudza nemiromo yavo chete, asi mwoyo yavo iri kure neni. Vanondinamata zvenhema, havasimbisi mirayiro yangu. Vanosimbisa mirayiro yavo ivo, ndiyo yavanodzidzisa vanhu, ndiyo yavanovasungira kuchengeta. Saka vaidzidzisa tsika dzavanhu ndozvavanga vakonyesa. Saka kudarika shoko raMwari, kwa vanongonamata nemiromo, asi mwoyo yavo iri kure neni. Ndo vanhu vaiti zviti vanoda Mwari kaivava, asi vaida kuuraya Jesu. Jesu vakati, ko sei muchida kundiuraya? Ndakuudzai chokwadi kaini, asi sei muchida kundiuraya? Mwoyo yavo yanga izere ruvengo, yanga ine ukasha, yanga ine godo. Ungashumira Mwari sei mwoyo wako une godo, wakazara hasha, uno ruvengo? Unoshumira Mwari sei pakadaro? Uine zvese izvozvo, hazvina basa kuti ungataura ndima ipi yomubhaibheri. Munhu anofarira vanhu anenge akachena kudarika iwe. Ndo zvakadzidziswa naJesu izvozvo. Wakati, kwai ndokupai murayiro mutsva wokuti mufarire vamwe sokukufarirai kwandakaita ini. Bhaibheri rinoti kwanzi munhu anofarira vanhu anenge atoita zvinodiwa nomurayiro. Ndo zvavakataura izvozvo. Saka uri kuda here kuita zvinodiwa nomurayiro, kufarira vanhu? Asi havafariri vanhu, vanoshora hama dzavo, kwete dziri musangano chete, kwete musangano chete, vanoenda pavidziyo yamazuva ano vonyora zvinhu zvisina basa zvokushora vamwe. Vofunga kuti Mwari vanovagamuchira, kwete, Mwari havagamuchiri zvakanaka. Nzwisisa magwaro, urarame, utungamirirwe neshoko raMwari pakurarama kwako. Chimwe chinhu chinondifadza pakushanda kweshoko raMwari mumwoyo mako, ngatidzokerei mukutsamba chipiri kwaKorinde chako chechina ndimai, ndotanga pandima yekutanga. Kwansezvo tiine ushumiri hwakadai, sevanhu vakapiwa nyasha, hatineti, asi takasiya zvose zvinoitwa nevanhu vasina kutendeka, vanouya vakavanda vachiita kuhire, vachishandisa shoko raMwari kunyengera vanhu. Izvi hazvisi izvo zvatinoita isu, chokwadi ndicho chinoonekwa patiri. Nokudaro vanhu havaki
kutigamuchira sevashumiri vaMwari, asi kana mashoko edu achiita seasinganzwisisiki. Mazviona here apa? Asi kana mashoko edu achiita seasinganzwisisiki, kuti vamwe vanoti handizvinzwisisi izvi, shoko redu harina kuvanda. Asi kana richiita sokuti harinzwisisiki kwauri, usiri kunzwisisa iwewe, kwai harinzwisisiki kune vaya vakarasika chete. Amoti kwazi ana makore 5 uchiparidza asi handinzwisisi zvinotaurwa naFudzi Chris. Haudzwisisi zvoparidzwa naFudzi Chris? Ko unogona kunzwisisa zviri nyore kudaro sei? Chero vana vadoko vacheche vanozvizwisisa wani. Totarira pandima yechipiri. Kwai chokwadi ndicho chinoonekwa patiri. Shoko raMwari rinofanira kuonekwa pauri, asi ndinoda zvavanotaura. Vanoti kwanzi chokwadi ndo chinoonekwa kwatiri. Chokwadi chii? Jesu akatsanangura kuti chokwadi chii muJohani 14 ndima 14, kwanzi vaeresei muchokwadi chenyu, shoko renyu ndiro chokwadi chacho. Ndoti saka ndobvunza ndoti saka shoko raMwari chii? Kwai chokwadi ishoko raMwari. Shoko raMwari chii? Shoko raMwari nderiya rinowirirana nezvatakaitirwa naJesu. Saka kana munhu asinganzwisisi zvatakaitirwa neshoko roruponeso, asinganzwisisi zvakaitirwa naJesu, haugoni kunzwisisa chokwadi. Shoko roruponeso, mushoko roruponeso rwaJesu ndo mune chokwadi chose. Nganditaure zvakare, mushoko roruponeso rwaJesu ndo mune chokwadi chose. Chokwadi chaisazikanwa kusvikira pakazouya Jesu. Phanerosis ndo shoko rechiGiriki rinoturikirwa kunzi kuonekwa navaKorinde mataverenga. Rinoshandiswazve munzvimbo yechipiri. Ndakakuudzai tichitanga gore kuti rinoshandiswa zvekare mutsamba yekutanga yavaKorinde chitsauko 12 pandima 9. Ngaitione zvarinotaura. Anotaura kuti kwanzi kuonekwa kwaMweya Mutsvene. Saka kuonekwa kwaMweya Mutsvene chii? Ukanzwisisa mashoko iwayo kuti kuonekwa kwaMweya Mutsvene, unozonzwisisa zvekare zvinoreva kuonekwa kweshoko raMwari, kushanda kweshoko raMwari. Asi Mweya Mutsvene vanoshandisa mumwe nomumwe wedu, vachimushandisa nenzira dzakasiyana siyana kuti mumwe nomumwe awane chaangabatsirwa naye, chaangabatsira vamwe nacho. Saka mumwe tidzokere pandima 9 yacho. Asi Mweya Mutsvene vanoshandisa mumwe nomumwe wedu, vachimushandisa nenzira dzakasiyana siyana.
ukaverenga kubva pandima yekutanga uchisvika pandima yetanhatu unozonzwisisa kuti sei achitaura nenzira iyoyo. Kana pandima yekutanga kwahama dzangu, handidi kuti musanzwisisa zvinhu zvemweya. Imi munozviziva kuti makanga muri vanhu vasina Mwari, muchinamata zvifananidzo zvisingatauri, muchitungamirirwa nazvo. Saka ndinoda kuti munzwisise kuti hakuna munhu anotaura achitunzwa namweya waMwari angatuka Mwari, uye hapana munhu angati Jesu ndiwe Ishe kana asina Mweya Mutsvene. Zvino kune zvipo zvakawanda zvakasiyana siyana, asi zvose zvinopiwa namweya mumwe chete, uye kune ushumiri hwakasiyana siyana, asi hwose huchibva kuna Ishe vamwe chete. Kune mabasa akasiyana siyana, mabasa ani amweya mutsvene, asi Mwari mumwe chete ndivo vanenge vari kushanda pamabasa aya. Asi ari kutaura pamusoro pezvipo zvamweya. Mozoti kwanza asi mweya mutsvene vanoshandisa mumwe nemumwe wedu, vachimushandisa nenzira dzakasiyana siyana kuti mumwe nemumwe wedu awane chaangabatsira vamwe nacho. Uchizotaura mabasa anoshandiswa vanhu kuita. Kwai saka mumwe anotaura pfungwa dzaMwari achitunzwa namweya vamwe chete vavo, mumwe anosanangura zvakavanzika achitunzwa namweya mutsvene vavo, mumwe anopiwa rwimbo namweya ivavo, mumwe anopiwa chipo chekuporesa, mumwewo anopiwa chipo chekuita minana, mumwe chekutaura zviri mumweya, mumwe chekunzwisisa mweya, mumwe chekutaura ndimi dzakasiyana siyana, mumwewo achipiwa chipo chekududzira. Asi Mweya Mutsvene vamwe chete ivavo ndivo vanenge vari kushanda muvanhu ava vose, vachishanda sekuronga kwavo. Saka ari kuti Mweya Mutsvene ndivo vari kushanda vari muvanhu vese ivava, vachivapa zvipo zvese izvozvo. Ndosaka vachiti Mweya Mutsvene ndivo vanenge vachionekwa vachishanda muvanhu ivavo, vari kuonekwa vachishanda muvanhu ivavo. Kanzwisisa izvozvo uzonzwisisa kuti kuonekwa kweshoko raMwari. Kana ukanga wagamuchira shoko raMwari, shoko iri rinotanga kubata mafungiro ako, ndo rinenge rakutungamirira maonero ako, mafungiro ako, ndo rinenge rakupa mazano. Shoko raMwari ndo rinenge rabata unhu hwako. Shoko iri ndo rinenge rakuonekwa richishanda mauri. Chokwadi chaMwari ndo chinenge chakushanda mauri. So kushanda kwaMweya Mutsvene muvanhu vezvipo, vane zvipo. Haleluya. Saka unenge usingori munhu anotaura shoko raMwari, asi kuti shoko raMwari riri rakuonekwa richishanda mauri. Asi kana uchingoita shoko raMwari kufungira usingazwisisi shoko raMwari rechokwadi, Mweya Mutsvene hagoni kushandisa shoko rekufungidzira kuti rishande mauri. Saka upenyu hwako hagoni kunge hwakagadzikana, nokuti unenge wakagamuchira zvinhu zvisiri zvechokwadi. Zvinenge zvichita hazvo seshoko raMwari asi zvisiri shoko raMwari. Ndosaka ndakakutsanangurirai kuti shoko raMwari chii. Saka mugore rino unofanira kukoshesa shoko raMwari. Mafungiro ako anofanira kushanduka. Ukateerera zvandinokudzidzisai nguva imwe neimwe zvinozokubatsira. Ndo chimwe chezvinhu zvaunofanira kuronga kuita mugore rino. Kuna vamwe vanofunga kuti kuti vanyatsonzwisisa shoko raMwari vanofanira kuteerera vaparidzi vakawanda wanda. Ukatasa izvozvo unozvivhiringa, nokuti vaparidzi vane manzwisisiro eshoko raMwari akasiyana siyana. Uyu ane manzwisiro ake, uyu ane manzwisiro ake zvichingodaro.
ruda haunzwisisi hako. Haasi wese wese anozikamwa, ane mukurumbira, anotaura chokwadi. Zvino Mwari havana kutuma kuti unoteerera vashumiri vakasiyana siyana. Pauro unoti kwanzi kunyangwe kuine 10 rezviuru zvavadzidzisi, kwanzi asi hamuna madzibaba akawanda wanda kudaro. Nokuti vaiziva kuti kune vadzidzisi zviuru 10, ukabva pano ukaendapo unoona uyu ari kudzidzisa shoko raMwari, woendapo uyu ari kudzidzisa shoko raMwari, uyu ari kudzidzisa shoko raMwari. Ukanoenda pamaTV unoona vaparidzi vakawanda ipapo, uye vanenge vachitaura zvakasiyana siyana. Sinoti kwanzi nditeverei ndichitevera muponesi Jesu. Haana kuti kwanzi usateerera vaparidzi vakawanda wanda. Vamwe vanoti kwanzi musosvondo ndinongogara pasi ndotanga kutoteerera vaparidzi vakangosiyana siyana, ndosaka upenyu hwako hwakavhiringika. Muna Jeremia chipiri ndima 13 kwai vanhu vangu vane zvinhu zvakaipa zviviri zvavakaita. Vakandisiya vakatora zvitubu zvakatsemuka zvisingagoni kuchengeta mvura. Zvikanzi ndini chitubu chemvura inora menyu. Zvikanzi asi vakandisiya, ini ndini chitubu chemvura menyu. Vakanozvicherera zvitubu zvisingagoni kuchengeta mvura. Kwai zvitubu zvisingagoni kuchengeta mvura. Kwai vazvigadzirira imwe nzira yekunamata nayo. Unofanira kuchenjera, unofanira kungwara. Pane zvimwe zvitaurwa neBhaibheri zvandinoda pamusoro peimba yaSauro neimba yaDhavhidhi. Hongu, Mwari vakanga vakasarudza havo Sauro, asi Sauro uyu waida kuita zvinhu nenzira yake iye. Haasi wanga asi munhu aitsvaka zviri pamwoyo paMwari, asi munhu aida zvokuita zvake iye achishandisa simba raMwari. Saka Mwari vakaronga kuti vanozvitsvakira mumwe mambo anova Dhavhidhi, ndiye waishuva zvinodiwa naMwari. Saka mweya waMwari vakabva pana Sauro vakauya pana Dhavhidhi. Saka imba yaSauro yanga imba yavanhu venyika ino. Saka chero zvake aida kuuraya Dhavhidhi, achida kumuuraya, asi kwanzi imba yaSauro yakaramba ichingopera simba. Kunyange mushure mokufa kwake, vanhu vakazotora ushe hwake veimba yaSauro havana kubudirira. Imba yaSauro yakaramba ichingopera simba, asi imba yaDhavhidhi yakaramba ichisimba. Ndo zvatanga tichiona vatsvene mukwengo yakareba. Tanga tichiona imba yaSauro neimba yaDhavhidhi. Ndo zvaivako kare ko, ndo zviriko nanhasi. Imba yaSauro iri kupera simba, asi imba yaDhavhidhi iri kuramba ichisimba, ichiwedzera kusimba. Chisarudza iwe kuti unoda kuva weimba ipi, yaSauro here kana kuti yaDhavhidhi.
hazvinetsi kuziva, hazvinetsi kuziva kuti imba kwayo ndeipi. Rudo rwamuponesi ndo runotiitisa zvatinoita. Chimwe chinhu chandoda kukasira kuudzai, tsamba yokutanga kuvakorinde chako che15. Kudarika nditangire pandima kwandakakupai kwandakakuudzai zvandakaudzwa naJesu kuti Jesu musunge monge vamuka vakaonekwa naSifasi anova Peter, akazoonekwa nevamwe 12, akazoonekwa nevanodarika 500, vamwe vachipo, kwaye vamwe vanga vafa panguva iyoyo. Mushure maizvozvo kwakazoonekwa naJemusi. Uyu ndiJemusi munun'una waJesu, wakanga asiri mumwe wevadzidzi vaya 12. Saka Jesu vakazoshayira Jemusi, ndokuzoonekwa nenhumbi dzaJesu Jese. Kwaye mushure mazvo zvese wakazoonekwawo neni semunhu wakazvarwa nguva yapera. Izvozvo zvinoshamisa. Ndoda kuti tierenge ndima iyoyo. Kwaye ndakazopedzisira kuvaona Jesu semunhu akazvarwa nguva yapfuura. Saka matsanangurire anozviita apa ari kuita sokuti wakazvarwa munguva isiyo, zvakaita sekuti semwana unonzi wazozvarwa ari gava mwedzi, kana sewatambodzwa unzi wakadarika mwedzi mipfumbamwe, akatoita imwe mwedzi 2 asati azvarwa. ndo zvinoita sezvotsanangurwa naPauro ipapapa. Saka Pauro anoita sokuti wakazozvarwa nguva yokuzvarwa yapfuura. Uchiverenga magwaro, Pauro anonyanya kushandisa mitambo
kutsanangura zvinhu zveshoko raMwari, nokuti kunyika yevaRoma vaiva nemitambo yavaita yavaiungana vachiona. Imwe mutambo watinoziva iko zvino ndewe nhabvu. Uri nyore, haunetsi kunzwisisa, hauna waunofanira kutsanangurira. Munhu akangogara pasi achiona vanhu vachitamba nhabvu anotonzwisisa kuti zviri kubvepi zvichienda kupi. Vanhu vanotamba nhabvu kana nguva yavo yekutamba ikakwana pasina wakunda mumwe, vanobva vawedzerwa imwe nguva. Kazhinji vanopiwa zvinhambo makumi matatu. Kana pakashaya unokunda zvekare, mushure menguva yawedzerwa iyoyo, vanobva vaita makwikwi okuona kuti vanogona kungomwisa vakatarisana negedhe ndiani. Asi mukutamba kwavanoita nhabvu, vane imwe nguva zve vanombopota achiwedzerwa yekungozoitira kuda nguva dziya dzavanga vachimbomiswa vachimboti kuda kana mumwe akuvara, nokuti vanozongowedzerwa imwe nguva shoma shoma, asi kazhinji haisiyo yatinotora sekuti vawedzerwa, nokuti iyi inenge iri yokuti ikwane nguva yavo chaiyo yokukwana yekutamba ikwane. Asi yokuwedzerwa nguva, vanowedzerwa nguva kana vachinge pasina wakunda mumwe, ndo pavanozowedzerwa nguva ipapo. Ini hangu handisiri munhu anonakirwa nebhora zvakanyanya, asi nhabvu hainetsi kunzwisisa, ndosaka vakawanda vachifarira vachinakirwa nenhabvu. Saka zvino kana ukanga wawedzerwa nguva, unenge wakushingaira kuti uchikunda. Wanga wambotamba nhabvu pese apa, asi ukasakwanisa kukunda, asi zvino wazowedzerwa. Panguva yekuwedzerwa iyi unenge wachizozviudza kuti panapa ndopo ndofanira kutobudirira pano. Saka anenge achitungamirira vatambi anotsvaka vanogona chaizvo chaizvo kuti vatambe panguva iyoyo. Panguva iyoyo haachadi vanhu vanenge vambokuvara kana vasingagoni kunyatsomhanya. Anenge akuda kuisa nyanzvi chaidzo dzinonyatsotamba, nokuti wangowedzerwa nguva shoma yokuti achikunda. Uye anenge achitsvaka kuti vari kutamba navo vasamwisa zvachose, asi kumberi uko anenge achitsvakazve vake vanomwisa chaizvo. Saka unonyatsoronga vatambi vake zvakangwara zvinomuita kuti agone kumwisa nokukasira, apa achirambidza vaanokukudzana navo kuti vamwise. Zvino isusu takafananawo nevatambi venhabvu apa. Tiri vanhu vaMwari, tiri kuda kunotendeusa vanhu, tawedzerwawo nguva, taapa nhange mutange yokuchitsvaka mutadzi wokupedzisira anofanira kuponeswa. Ndiani
ari kunowana mutadzi iyeye. Saka tose taakuita bararamhanya tichinotsvaka kuti anganokwanisa kunowana munhu wokupedzisira ndiani. Saka unenge uchizviudza uchiti kuda ini ndiri kuzoshandiswa kunowana munhu iyeye. Saka wakagara ipapo munhu wakatarira naye unenge uchifunga kuti kuda ndiye wokupedzisira uyu, kuda uri kutaura naye panhare wofunga kuti kuda ndiye wokupedzisira uyu. Saka haudi kuti umupotse munhu iyeye. Ndikandikudzei, kana uri kunzwa izvi, pfungwa dzako dzikange dziri kumhanya munhu wanga nemakore akawanda uchiparidzira haasi wokupedzisira watiri kutsvaka. Nokuti uyu wanga uri kutomuparidzira nechekare. Nokuti dzimwe nguva ukaudza vanhu kuti indai munotendeusa vanhu, vanotanga kufunga pamusoro pavazukuru vavo, hama dzavo, nokuti vanowana zviri nyore kuvaparidzira. Handisi kuti haufaniri hako kuparidzira hama dzako nevanhu vanoziva, asi kana wanga uri kunyengeterera vanhu ava, ndikati kuze chimwe chinhu chaunofanira kunzwisisa pakuparidzira nokutendeusa vanhu ndechokuti vanhu vari pauri, vaunogara navo, havasirivo vaunofanira kuzvinetsa uchitaura zvakawanda navo uchivaparidzira. Upenyu hwako pachako huri kutovaparidzira, vari kuhuona. Nokuti kunzi kwairega chiedza chenyu ngachipenye, vanhu vaone mabasa enyu akanaka vagokudza Mwari wenyu. Saka hauchafaniri kumbonyanya kutaura nevanhu vanokuona, vanogara navo. Kana uri kutopenya, vari kutoona upenyu hwako, chitsvaka vaya vasingakuzivi, ndo vaunofanira kunotaura nokuparidzira. Hama dzako dzinotokuziva nechekare, shamwari dzako dzinotokuziva nechekare. Saka kana wanga uchirarama sechiedza, hauchafaniri kuenda kwavari kunotaura zvakawanda-wanda. Vakatokuona, vanotokuziva upenyu hwako. Vanogona kuzonotsvaka vamwe vanonovhunza, iwe ingovanyengeterera. Asi uchienda kune vaya vasati vanzwa chinovaparidzira. Ndo zano raMwari iroro. Kazhinji unoona kuti vanhu vaunoziva kana kuti vanokuziva vakangotsanangurwa zvinhu zvishoma, vanhu vatoponeswa. Asi kana vari kukota nharo vachingokakavara, usazvinetsa navo, imbovasiya vakadaro. Vanyengeterere, rarama, rega vaone upenyu hwako voga. Ndozvega zvavanofanira kuita izvozvo. Asi vasingakuzivi ndo vanenge vachifanira kuparidzira, nokuti Satani anozoshandisa vanhu ivavo vachikutorera nguva, uchingoramba uchingodzokerera, uchingota nharo navo, uchingodidi, uchingopedza nguva uchikona kuenda kuna vamwe vanhu. Da mukuru wako kubasa waana makore 10 uchingomuparidzira asingadi. Rarama upenyu hwako uri chiedza, vanhu ngavaone upenyu hwako, vazvionere vega. Kanda kuti mukoshesi zvandakuudza izvozvo, izano raMwari iroro. Ndataura nezvaPauro kuti munzwisise kuti kuti shoko roruponeso muzive kuti shoko raMwari iri rakasvika kunyika dzose, maguta ose. Asi nemhaka yeti tichiti rasvika kwese, tinoshandisa zvinotaurwa neBhaibheri. Kana shoko roruponeso richinge rapinda munyika kana muguta,
zvisina basa kuti rapinda navanhu vakawanda zvakadii kuda munhu mumwe chete. Mwari vanobva vatoverenga kutoti nyika iyo kana guta iroro ratogamuchira shoko roruponeso. Vanhu ivava vatorigamuchira vakutova nebasa rokuchisvitsa kuna vamwe. Vanhu vangane vakanga vaenda kuSamaria, pakazonzi Samaria yanga yagamuchira shoko roruponeso. NdiFiripi chete. Firipi chete ndiye wakanga aenda ikoko, ndiye wakaenda kuSamaria akanovaparidzira muponesi Jesu. Akaenda ari ega. Pakanovaparidzira akaporesa varwere, akadzinga mweya yetsvina. Ndokuenda kuJerusarema, ndokunoudza kuJerusarema kuti ndaparidza kuSamaria. Kwanzi vakanzwa kuti Samaria yanga yagamuchira shoko raMwari. Haana kunzi kwai pana vamwe vanhu vokuSamaria vaparidzirwa, kwai Samaria yatonzwa shoko roruponeso. Saka Peter naJohani vakafanira kuzoendako kuti vanogamuchirisa vanhu ivavo mweya mutsvene, kuti vanhu ivavo vachizopinda muSamaria yese vachisvitsa shoko iri kuvanhu vose. Asi Mwari vanga vari kutoverenga kuti Samaria yagamuchira shoko roruponeso. Samaria yagamuchira shoko roruponeso. Takaudzwa kunzi Mwari vakaverenga vanhu vasiri vaJudha vanoda kuti vaponeswe. Hatizivi kuti vanhu vacho vakawanda zvakadii vavakaverenga ivavo. Asi tichitarira zviri kuitika, tinogona kutaura, tinogona kuona kuti nguva yapedo yokudzoka kwaJesu, kureva kuti nyika yapedo kuguma. Saka tinofanira kushanda nekukasira. Midziyo yaako mazuva ano inoita kuti zvireruke chose, nokuti agona kubata vanhu vakawanda nguva imwe chete. Ndonzwa kuti kune vamwe vatsvene vanoti havabvumi kuti vatsvene vachabvutwa. Izvozvo zvine basa here zvokuti kune vamwe vanhu vasingazvigamuchiri? Hazvina zvazvinoshandura. Regai ndikuverengerei ndima tsamba yokutanga kuvaKorinde chitsauko che15 ndima 5 kutanga. Ndodangoverenga nzvimbo 2 chete nhasi dzinotaura pamusoro pokubvutwa kwavatsvene. Dangoverenga nzvimbo 2 chete. Ndine dzakawanda dzandofanira kukuverengerai. Asi regai ndikutaridze chimwe chinhu. Ichi chinhu changa chakavanzirwa vanhu, haasi munhu wose achavata, asi miviri yedu ichashandurwa. Kwai haasi munhu wese achafa, asi tose tichashandurwa, miviri yedu ichashandurwa. Izvo zviri kuudza chimwe chinhu. Ndima inoteera yacho, kwai ichashandurwa nenguva doko sepakubayira kweziso, ichashanduka pacharira hwamanda yekupedzisira, nokuti pane hwamanda ichatanga kurira vakafa vagobva vamutswa vachimuka vava neimwe miviri isingaori, miviri yedu isu ichizobva yashandurwawo. Iyi tsamba yokutanga kuvaKorinde chitsauko che15 namashoko anoshamisa iwaya. Ndikuverengerei ndima pamwe pechipiri pana ndida kuverengerai pacho. Mbofunga kuti deno vakafa vainzi havamuki. Chii chaizoitika? Dai zvainzi vakafa havamuki,
zvaizoreva kuti mushure mekunge nhume dzajesu dzakafa kureva kuti vaibva vatotsakatika. Ndo zvimwe zvataurwa napauro mutsamba yekutanga kuvakorinde chitsauko che15. Zakwanzi kana vakafa vasiri kuzomuka zvinoreva kuti tiri kupedza nguva yedu, tiri kupedza nguva yedu. Saka Pauro anotsanangura zvese izvozvo. Kaverenga mutsamba yekutanga kuvakorinde chitsauko che15 iyoyo, katanga kuverenga pandima ye35. Kwasi mumwe akabvunza achiti, vakafa vacho vanomuka vakaita sei, vanenge vane miviri yakaita sei? Iyo tsanangura kubva ipapo. Haleluya. Endai kutsamba yekutanga kuvaTesaronika chitsauko che4. Ndo ndima yechipiri yandoda kuverengerai. Kubva pandima ye12. Asi handidi kuti musaziva, hama dzangu, pamusoro pevaya vakavata vakafa. Wamboti hatisi kuzofa tose, asi tose tichashandurwa miviri yedu. Uya kwati apa akuchitaura pamusoro pevakafa, tichichaitika kwavari. Kwaisi tose tichashandurwa pamwe chete nevaya vakafa vachashandurwawo miviri yavo. Asi apa wakutaura pamusoro pevaya vakafa. Handidi kuti musaziva, hama dzangu, pamusoro pevaya vakavata vakafa, kuti musanyanya kusuwa sezvinoita vamwe vasina tariro. Nokuti kana tichibvuma kuti Jesu vakafa vakamuka zvekare, kureva kuti Mwari vachaita kuti vaya vakafa vari muna Jesu vadzokewo panodzoka Jesu. Ndoda kuti muone kuti hazvina kuzivani havachatorwa naMwari, kwaye vachadzoka pamwe chete naJesu. Handisi kuzonyatsanangura zvakawanda hangu, kuda ndichaona imwe nguva yekuita izvozvo. Kwaye vaya vakafa vari muna Jesu, Mwari vachavadzosa naJesu. Tinokuzivisa izvi zvatakaziviswa naIshe, kuti isu vachange vari vapenyu panodzoka Ishe, hatisi kuzotangira vaya vakavata. Kwanza haasi munhu wese achafa. Kwasi isu vachange vari vapenyu panodzoka Jesu, hatisi kuzotangira vaya vakavata vakafa. Chii chavari kutaura? Ndima inoteera yacho inotsanangura, nokuti Ishe pachavo vachaburuka vachibva kudenga, vachaburuka mushure meinzwi rekukokera vanhu. Woti kwanziwo haubvumi kuti vatsvene vachabvutwa? KwaIshe pachavo vachaburuka nenzwi rekukokera vanhu. Mutumwa mukuru ataura, nehwamanda yaMwari yarira. Ipapo vakafa vari muna Muponeso vachatanga kumuka. Vakafa vari muna Muponesi vachatanga kumuka, ndivo vachatanga kumuka. Isu vaya vanenge vachiri vapenyu tichibva tabvutwa. Kwaye tichabva tabvutwa pamwe chete nevaya vakanga vakavata, tichinosangana navo mumakore. Ndo panobva shoko rokubvutwa kwavatsvene. Nokuti patinotaura pamusoro pokubvutwa kwavatsvene, vamwe vanoti kwanzi hazvimo muBhaibheri. Ndo pazviri apa.
kwai isu vachange vari vapenyu pachauya muponesi tichabvutwa. Vaya vanga vakafa vanenge vamutswa, tonosangana mumakore, kwatinosangana naShe mumakore. Jesu vanenge vaburuka, asi votimirira vari kumhepo, vari kudenga, tonosangana navo kumhepo imomo. Ndopatinosangana navo. Hatisi tinosangana navo kuJerusarema, tinosangana navo mumhepo. Hama dzangu, izvi zvinhu ndozvichaitika izvi. Izvi ini kubva ndiri nemakore 10, zvinhu zvandakafamba nazvo kubva ndine makore 10 ndichiparidza zvinhu izvozvi. Ndozvandaiparidzira shamwari dzangu izvozvi, chivaudza kuti Jesu ari kudzoka. Toda kuti mufunge pamusoro pazvo. Pana ndiri makore 10 ndaiparidza zvinhu izvi. Asi handina kusvika pandakaneta kuzviparidza. Pandairamba ndichikodzidza shoko raMwari, ndaitowedzera kuzvigamuchira, ndichitozviona zviri zvinhu zviri kuzoitika pachokwadi, kuti Jesu vari kudzoka, kwete kungodzoka chete, asi vari kutova pedo kudzoka kwacho. Uye kuti hwamanda iyo icharira, mutumwa mukuru achataura, uye kuti tichabvutwa kubva pano. Izvozvo zvichaitika, uye tichasangana naIshe mumhepo. Kwai kubva ipapo tinezenge tava naShe nokusingaperi. Tinezenge tava naIshe nekusingaperi. Tichange tiri muboka ravo tinavo. Saka kana une mutsvene waunoziva anoti achiti haazvibvumi kuti vatsvene vachabvutwa, muudze kuti asazvirera nhema. Saka kana usingabvumi kuti vatsvene vachabvutwa, chaunovhuma chii? Anongobvuma here kuti ushe hwaMwari vanenge vachangoramba vachingotonga pano panyika chete? Nokuti kana asingabvumi kuti vatsvene vachabvutwa, kuda haatobvumi kuti kune denga. Nokuti chimwe chikonzero chichazofanira kuenda kudenga inyaya yekuti Jesu akati, ndoda kuti vauye vazoona kuti zvandaitaura ndezvechokwadi. Tinozviona munamato wavo. Saka Jesu vachatendesa kudenga kuti tinoona kuti zvose zvavakatiudza zvanga zviri zvechokwadi. Kuti zvose kuna vamwe vanhu vakaona denga kumweya, asi yaingova mifananidzo. Asi vanoda kuti tinyatsoindako kudenga ikoko, tinogarako tinzi kuti kwakaita sei, tozodzoka tinavo, tichizotonga nyika dzepasi pano kwechiuru chamakore, Mwari vasati vazoranga vanhu. Saka kana usingabvumi kuti vatsvene vachabvutwa, kuda zvinotoreva kutoti haubvumi kuti kune denga. Kana usingabvumi zvese izvozvo, chimwe chausingabvumi chii? Ndotanga kufunga kuti uyoyo hautobvumi kuti kuna Jesu, hautobvumi pamusoro paJesu, nokuti bhuku rinokuudza pamusoro pekubvutwa kwavatsvene kwedenga ndo rinokuudza nezvaJesu. Kana uchiti vatsvene havasi kuzobvutwa, kureva kuti iwewe
hautobvumi kuti Jesu vakakwira kudenga. Nokuti vakaenda kupi? Enoki wakabvutwa, Eria wakabvutwa, Jesu vakabvutwa. Saka nokuti Bhaibheri roti kwanzi Jesu vakabvutwa vakaenda kudenga. Saka isu hatisisi vekutanga kuzobvutwa. Saka kana usingabvumi kuti vatsvene vachabvutwa, une zvakawanda zvimwe zvausingabvumi. Kuda hautobvumi kuti Jesu vakarorwa pamuchinjikwa. Saka unogozviti uri mukristu pakudii? Unogozviti uri mukristu pakuita sei? Hazvinetsi kubvuma nokugamuchira izvi. Zvirimo, zvakanyorwa. Ndofunga kuti vasingari kubvuma havangodi kuzvibvuma chete, nokuti zvinovazopa basa rakawanda. Nokuti kana ukanga wabvuma kuti Jesu vachauya tigobvutwa, vaya vasingadi kugara vakagadzirira ndo vasingadi kuzvibvuma izvozvo. Saka mugore rino 2026 ngati muponesa mutadzi wokupedzisira, ngatimuwane mutadzi iyeye. Handei tinomutsvaka timuwane. Zvina basa kuti ndiani, toda kumuwana. Haleluya. Taunamata iko zvino. Taura naShe. Shivatenda. Neshoko ravakatipa uye ravakatipa. Taura kuti iwe unovimba naShe Jesu, uchitaura kuti unovimba naJesu nomwoyo wako wose, uchitaura kuti ponesi Jesu ndo vakutonga upenyu hwako, nobvuma kuti Mwari vakavamutsa kuvakafa. Haleluya. Makoselostra. Mwari lero Mwari vakushandisa kuti ugowana vakarasika ivavo. Oh, hallelujah. Makuse diliastraka bukelostra majika trans. Mbauchinamata tichiimba